It's a new thing, yeah, endorsing. And I'm a man like Manasi. Never burugira brasi. Checking it, my king. Henry with Venda Masin. Amakiri ado banditi. Chokongari shika uma streeti. Takandova sirisa kuti asiraka chamka rakabata mapfumo kata zvekutamba satano kuita lumo zvaitika kudhara zvasiyana nanhasi nhasi takutogara tikapfeka mamaski tiri kwenda kupiko zvinenge zvakupera nekuti kumagumo hakuna kachenjera izvi zvakanyorwa mumabhuku zvakatarwa kana kwana kuva hakuna anotisha nekuti ichasvika nguva kuti yema666 takadaro paipo somsanpikis maprofita enema akauya tikaona nembafa tikauya pauya madisisi ichasvika nguva kuti yema666 takadaro paipo somsanpikis maprofita enema akauya tikaona nembafa tikauya pauya madisisi irekanbotsura vesomastansi vari kutengesa lefi nekuda kwechipansi satani mboka nokupinza pachinyasi hena ririko kwete kuti hanzi usabate midzi kuti mdiwe nemafansi shandira mweya kuti vazokutora tenzi nepasi pano hazvina maturobetsi nekuti kudenga hakuenzwe nepenzi ichasvika nguva kuti yema666 takadaro paipo somsanpikis maprofita enema akauya tikaona nembafa tikauya pauya madisisi ichasvika nguva kuti yema666 takadaro paipo somsanpikis maprofita enema akauya tikaona nembafa tikauya pauya madisisi nekuti zviri kuitika kwakuguma kwenyika pauya zvirwere zvisingabve zvarapika mugeto yutse ozviabhiusa nekuda kwekuka haiwa kasori usazvitinda tuka izvo zviri kuitika tirinyanya kuda mari vamwe kutozvipira kuisa upenyu muhari saka ndati ndikuudze kuti vakatsamwa mwari akuzadzisa zvavakanyora mubhaibheri ichasvika nguva kuti yema666 takadaro paipo somsanpikis maprofita enema akauya tikaona nembafa tikauya pauya madisisi ichasvika nguva kuti yema666 takadaro paipo somsanpikis maprofita enema akauya tikaona nembafa tikauya pauya madisisi shumirai shu rapture time yakutosvika is true.